Dumela mahulu azvina kumira zvakanaka, right? Ichi ndanyatsotegwa zvakanzi nyaya yemetation yapano, uyaona zvendaita. So amene kuti munhu yanga pinda pa Tollgate. Unobva waona mapotholes pa Tollgate. Akati aiwa aita 1 gig akati inini zvangu handikwanisi kuzvisvitsa kuruzhinji rweZimbabwe, but nyaya yemetation uyaundoonerowo mashura pano. Zvinhu zvinosiririsa. Patinenge tichitombotaura nyaya idzi isusu toti takatotaura kazhinji kacho vanobva vatoti but apa mufana kutaura zvine musoro, mera tomboona kuti pagadzirisa kazhinji tinitongoti kuti takatombotaura kuti apa zvanyanya takazongoona kwakutanga kungogadzirwa. So apa pane Tollgate mapotholes pa Tollgate azvishuwa hazviiti. Zvakafanana nongoti iwo unoenda mubhengi muri kutonaya, muri kutodzudza chinchi apa muri munochengetwa mari kana kuti padhori bhengi pane hapana security, hapana unyatsokiwa. Because Tollgate ndo panotorwa mari dzacho dzemarodhi, ndo mari dzacho dzemarodhi idzodzo mune michitosvika muchitobhadhara muchitodaidai ikungosvika une mazikomba kadai. So zvinhu zvingagamuchirike, but Zimbabwe yacho hamene kuti mari dzacho maprojects zveZimbabwe hazvinzwisisike.